ungeti arishana kuya ndo kwakaendwa kuya kuona kuzotora majudgment. Ungeti arishana kwakaendwa kuya. Wanga uya kuti titonge nyaya kwewaya nenyi. Haungori kana judgment yekuti bakawanga nayo. Arishi ndiyaiti ndakataura Sabhuku vakatitema hapo. Sabhuku aibaisa munhu munzvimbo yamurombo. Kubva wakaimba yabva atema waya. Sabhuku ndiwo wakakanya nekuti ndiwo wakanoisa munhu wakapa. Waibva waya bhati ndinopwanya waya here bhati ndaupwanya. Saka nyaya iri kuzvida una Sabhuku. Saka maitaura kuti ndinoona pekuzvira apa mazosvika pekudya mai. Zvakakutaura ndezvekuti modzorera uyo munhu panzvimbo yake. Uyo avakapa mutsvagirei pake pekuti iwewe shamwari wakapinda kusiri kwako shuya ugare uko ndokwako womira ndokuti zvinhu zvedu zvireruke. Chirikadzi ine mundayo, chirikadzi ine mundayo. Saka pamugano manje ndipo pakakanganisika ipapa. Chirikadzi ndimakavapa nyorai judgment kuti ndataura mambo kuti ava ngavatsvakire munhu munda pamwe uyo ngaabve pamwe. Nyorai judgment mupewo munhu iye akaita mabve pamwe nekuti uri kuteedza zvakataurwa neSabhuku. Sabhuku kuteedza Sabhuku wacho ndiwe, saka hapana dambudziko. Ndakarasikirwa newaya dzakapewa dimbo munhu auya kuti ndiotemere pamati ndoteme. Ndinodzoka futi kwamuri nyaya yacho Sabhuku. Hatina kataura paya kuti Sabhuku ndakauya kukutaura mukati ndoteme. Mambo, kuti endawo dzipure miti kutema. Muri kuitire kuti endawo dzipure. Because ndakana mutaura kuti iwewe guma neapo. Saka ndakati arurambira kati iye. Teerera mambo. Azvini takasvika paground. Makasvika paground ndizvo. Takasvika paground. Tikatoona zvakaitika ipapo. Waya yakagurwa ma 2 mita 2 mita 2 mita. Ndizvo zvosai. Kana imi zvakatorwadzawo mabhuya akati waya. Ndikubvunza kuti makazvibvuma kuti aiwa. Ndakatobata ndikatoisimudza. Ichokwadi. 2 mita 2 mita 2 mita. Tiri paground. Inini mambo handisikura baba ipapo. Vakakanganisika ichokwadi. Vakakanganisika siwaya chinodiwa manje. Inini Sakere panzvimbo. Uchiona pekugadzira kuti uyu munhu ndakanga ndisingazivi mwana wamai. Saka iwewe chiuya ugare uri apa chisiya muridzi apa achiite zvaanoda nefenzi yake yaanokombanzetwa yopinda muraini make. Ndokuti inini magara zvakanaka Sabhuku. Inini mambo ipapo ndineme. Ndinota sokwati pamberi paMwari. Because munda uyu agare ndimupeni iwo munda wawo iwo waona wakawaka. Ndindiremera inini. Zvinane kuti muti inini iye wacho ndotaka pamwe pekumupa pekuwanjira pari pakawaka. Ndege zvinoti Chitsvakira uyu akawaka apa wavakapa. Uyu musiye ari pamunda wake. Ewa zimama. 20 years kana nemisa marwere mukagara 20 years mungazi bhayi pamagara 20 years muripo. Mambo. Ndakanga ngepekuti ka. Wakazo find up yeyo maererano nemugano. Nguva yapera. Ndio yakaisaka yapera uyangoripo zvo. Uyaripo manje. Tese tatizuzwa. Usambi mitara barua ijudgment wakumana uyo ngaabvanza neMhosva yamurombo. Ngagare pese paya pane pakakaimba paya ndepenyu. Imba inofana kubva yaya. Muisa pamagara makapiwa minda ina Sabhuku awa yapa. Pano pamwe apapiwa vanhu kairika iri naSabhuku 1. Dei akafa Sabhuku wacho zvina mai Sabhuku aripo. Wopa uyu aripo ubva wefopo. Kuda kukonzera kuti vanhu vatema neSabhuku. Asi mambo mutsongoresa mambo. Munda wangu ushuwa. Mutsongoresa ndakandiri munda ndikumupa mudzi. Ndisikaziva kuti ndizvishandisa mberi. Dai ndakaziva kuti ndizvishandisa mberi ndisina mbomupa munda wacho. Ndakabvira pandarekera. Ameno mambo azviitiwo here mambo kuti nini ndimudzokeserera hake mutete wake adzokesa hake munda wake. Ndomudzosera mutete wake kuti ndanyangara kani.
Saka ishamba zvinyamusi kuti kuamba zvinyamusi. Marunura futi newaya yakatemwa kuti mumpe waya yake. Inene. Ndimi makataura uya kuti ndauteme. Wakomana. Ndapa munda futi kuti wewe yatemwa kuti ndimpe munhu futi. Uyo yakati takati kuna Sabhuku ndakunobvisa waya mukati ndauteme. Saka iye ubata ake mutambarekede. Izo mutore. Shanyangara ndeshe kuti munhu akatema waya aripo waramba kuuya. Aramba kuuya ngei. Saka kana aramba kuuya unondoti wewe Sabhuku nanzewe. Nomuzana bakana. Ine kumboka sabuna. Uyo kauyo ite kuti abhadhare waya ya marora ari kudiwa neawa akapuswa paipai. Iswe judgment yacho kuti abhadhare waya yacho. Imari waya murombo. Kuda mari waya. Roye waya. 85 or 95 roye waya. Iyo ndakaitenga 100. $100. Asi 1 row. Oyi 1 row yakaiswa paipai. Saka irungodiwa 1 row. Uisa $100. I 1 row. Asi ndine ma expenses nekundanga nchimanya. Ndakatotuma motorbike kunotora waya iyo kwandakaitenga kunyama. Nekwenyu kuya inoda kutotako. Saka tikati 100 iyoyo $10 ya transport nezvipikiri zvacho. Zvikuona mari iyo inenge inosvika 130. Nyara 130 yataura. Manyora kudaro manje judgment iyoyo. Mazuva akapfura mushapiwa judgment iya Dr. Rezvekuita ndiko kuti vanhu vapfitse. Nekuti ndaona kuti mune shungu dzenyu dzinofana kunyasa kuita nemonemo. Ndine shungu chaizvo baba. Asi shungu dzangu hadzo dzakumutswa nemashoko aSabhuku. Zvosiyana inazvo mambo atonga. Handiri. Ende mukadzokera musanotaure nawo. Kana muri kutaura itai kuti mangwanani kwete kutaura nenyaya. Kana uyo wamutaura anonzi Rishoni uyo musataure naye pafuti. Arishi. Yatopedzwa naMambo zvataura mambo ndozvamunotedza. Kana maona pana akuti tsvaru munongodzoka kuna Mambo kana enda kumapurisa kuti nyaya yedu yakatotongwa zvakati asi yakudiri zvakati. Aiwa. Ndatenda. Asi ndichikwidza nyaya kuno kudai. Munda wangu uku kwaaricho ari kundifunda kubvaiko. Arishi atindeka wakaibaya. Kune kwacherewo. Waifana kuhosa munhu nguva imwe chete. Hamuna kutaura. Aiwa, ndakataura pano. Usiwe. Ndakataura. Ava vakati hakuna munhu asi mai wacherewo wacho ari. Ndakamuona mari. Akati wakadzibaya. Aiwa, ari kutogura munda wangu. Ari kugura sei? Kutouya mukati mefensi. Ndai mumpesa munhu wakomana muyochi. Mukati mefensi obva waisa mapo. Mutokwese chefu. Saka Sabhuku wari kuramba wakanyarara. Wakati aiwa hakuna vanhu. Mambo iye murume uyu. Uyu murume uyu mamboka. Murume uyu mamboka. Akatoka mafuta 5. Nenyaya yemunda yekade iyo. Ndichimurwira ini kuti aone munhu. Nekuti munda ngewangu ini. Munhu akazakadzi kwa munda wangu. Ndosata kugara wapasa ndaisa iyo. Akangatora munda wese kuita garden rake. Ndibona kati aiwa ini ndabusa munhu munda wangu wege kwenye. Anditi panese iyo. Manje aitongwa ana kuteera aitongwa nasi ngeke 6. Mambo ndiregerere wangu. Ndakutora mundu wangu Mambo ungai ngatari kumukwepe. Because handinge karigani ngokora sei. Kana zvimaitara kuti nini titudze asi agwise munhu wepamba yeye. Mambo munhu arutamiswa ngwangu. Kukutaurira chokwadi. Zvimboitwe kuti tione kuti vanhu ndiwo vamutemwe. Ameno. Vanhu vanoda kuti tira kuona kuti ndinofamba sei. Magarira chakadaro akashata. Vanhu vane nyika ipi? Mambo inini papo. Mambo Ndikukumbirawo kuti Sabhuku mashoko awataura ajekeswe. Kuti inini ndiri ndakatongwa navanhu 5. Wakatongwa navanhu 5. Saka ndakati kudini. Vanhu vekari maSabhuku 5. MaSabhuku 5. Wakati manenga mai mutongo. Vakachitonga kuti ndakatanga mutonga. Atitauri zvinhu zvatisina kuona apa isu tazvo background. Kuti tinotaura nezvinhu kana itine zvisina kuona. Mambo. Atitauri zvinhu background. Pakutanga ndakatonga ndini muridzi wake. Tikagadzisa munaye munhu ekati. Wakati kafunda. Anditi. Vachinjwa ichi. Vachinjwa vapinda muimisa. Aibva mangarwa futi. Nenyaya yemuda iyoyo. Waibva watonga. Ibva yapera. Wabva wadzakadzisa. Aibva tanga futi. Aibva tipa. Uyu wabuda. Aibva pita umwe. Aibva enda futi kutongwa. Judgment yekuti munogara nayo judgment iyoyo kana wakanzi rigore ripi kune mune judgment yenyu iri mufayo.
ina handisikuziva ndakatonga kuti kudii pari kunzi handina kuteerera Sabhuku. Ani makatonga kuti bhadharai muputsa $5. Makazomubayira kwa mutsa $5. Tuda uzokeza munda wake newaya yake. Inda wabambo waya yake nemunda wake. Nyoro yemajudgment mupa wakomana zviite saizvozvo izvo. Auti izvozvo izvo mukateerere vanhu vese vakapiwa majudgment ikawapiwa macontempt of court chaiko. Yakaoma. Vai yenyu padare. Zvapera. Ai mambo yakaoma mama.